vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma. Please post my own story. It was in the year 2006 when I finished my high school. My parents, they were very poor. Baba vangu vainge vari garden boy, but baba vangu ava vakafa vaine chigumbu. Ivo vachitaura vainge vachiti hanzi vainge vakasuya muHarare pavainge vachitori mukomana wechidiki ndokubva vazotanga kushandira umwe murungu uyo ainge aine imba yake muParktown. So then murungu yauya pakazotanga kuoma zvinhu muZim ndokubva azotengesera umwe murume imba, but akabva azomukumbira murume uyauya kuti asazodzinga baba vangu basa. Saka baba vangu vakabva vazotanga kushandira murume uyauya. Saka murume uyu akazotorobha baba vangu mari dzakawanda apo baba vangu pavainge vava kurwara, because ivo baba vangu vainge vatori registered, saka vainge vaine pension yavo yavainge vachifanira kuti vange vachizowana, but mari idzodzo dzakabva dzazonyudzwa naye murume iye. Saka baba vakatongofa vaine chigumbu. When it came to my mother, amai vangu vainge vatongoriwo maid. Amai vangu vainge vachitongoshandawo pane rimwe prazi. Upenyu hwainge hwakaoma, handidi kukunyeperai mukoma, and it even became more difficult because ndainge ndichida kuti ndinge ndichizovawo musoja, but unfortunately manje handina kuzokwanisa kuti ndinge ndichizoenda kuchisoja because zvakaitika ndezvekudai mukoma ipapo zvinhu zvainge zvakaoma. Pamba takaita almost 2 days pasina kana chikafu. Tainge tichingorarama nekungodya magwavha kusvika kanzvadzi kangu kadiki kachizonosvika pakufenta nenzara. So inini ndaiti amai vangu kana vasipo ndini ndaitozviita amai, ndichitomhanya ndichitoorganiza ndichiona kuti pamba padyiwa here. Saka pandakaona kuti kanzvadzi kangu kainge kafenta nenzara, that same night ndakabva ndaronga neimwe friend yangu, and iyo kwavo kwainge kutoriwo nenzara. Ndokubva tazoenda pane rimwe prize, takabva tazopoya tikabva tazopinda muprize muyamya. So isusu meds dzedu dzainge dziri dzekuti tainge tichida kuti tinge tichipinda muyamya tobva tazoba, kana taba manje then tobva tazowanawo at least chekubika. Tainge tichizviudza kuti tinongopindawo mumunda tobva taba chibage, then kana taba chibage chimwe tinokwanisa kuzvoita chekugocha tichitengesa. Tainge takati kana bagedhi tikawana bagedhi rechibage taizoenda tobva tazonogaisa, then we'll at least find something to cook even for a day, because ndozvataigara tichingoita mukoma makore acho iwayo. Tainge tichifamba tichingofamba tichingodzungaira tichiteverera njanji. So taiti paipa kunoteverera njanji taizofamba tichinhongereredza chibage kusvika at least wazadzawo kana ka 10 liter bucket, then movha matoitawo plan. Sometimes taizounganidza tobva tangogaisa chibage chechiya, then tiri syndicate tobva tazopanana hufu huya. So taingotevera tichingonhongeredza chibage so taingoteverera tichingonhongeredza chibage munjanji. Dzimwe nguva taitongofamba muroad zvekare muhighway tichingotiwo matraki aya anenge akatakura chibage kana kuri kunzi akawisawo chibage tobva tazongonhongeredza. But mazuva acho manje iwayo zvinhu izvi pazvakazoitika zvainge zvawandirwa because vanhu vakawanda vainge vachifa nenzara. So on that night, that was when me and my friend decided kuti tinge tichienda kunotsvakawo chekudya, just to steal some food to eat. Takabva tazoenda kuprize. So takazoti tasvika paprize paya we then entered into that farm tisina kana kumboonekwa. Ndokubva tatanga kufamba tichitsvaka chekuti tingaba. Takabva tazosvika kushed and tikabva takwanisa manje kuba chibage. Takatoba masaga edu maviri. Friend yangu ainge akatakura rake saga tichitofara, neniwo ndainge ndakatotakurawo rangu saga tichitoti God you are great. Mukomana shi takazoti tofamba manje patainge tava kuda kutobuda mushedhi muyamya, then imbwa dzakabva dzazotiona ndokubva dzazotanga kuhukura. Imbwa dzaidze dzakati dzichihukura, then tikabva tatanga kumhanya. Takambozama kuti tinge tichimhanya until my friend said kuti it was too heavy saga riya ainge akatakura, saka iye akabva azongorisiya, then tikabva tabatirana rimwe saga ndokubva tatanga kumhanya. Takamhanya mukoma
then murungu uya akabva azobudawo panze akadana vamwe vake, then vainge vachingotevera imbwa vachingoti mhanyisa paya. So takabva tatanga kumhanya takananga kune kamwe kachikomo tichiti tinonowanda muchikomo imomo, kana kuti tainge tichazosiya chisaga chiya chainge chiine chibage tobva tatsvaka pekuhwanda tozochitora later on kana vatishaya. Mukomana achi takati tichimhanya kudaro, friend yangu ndobva akazongoridza mhere, akaridza mhere mukomana achi ndokubva azondiudza kuti ainge atemwa nenyoka. So friend yangu akabva anodonha pasi achinotsimberera nyoka iya. Ndainge ndichinzwa nyoka iya ichiita kushinyira nehasha. Mukoma, I had no choice. I waited for the farmer and his dog, and murungu uya akangoti achingonosvika padhuze neapo painge padonhera friend yangu, iniwo mukoma ndainge ndamira nechekure apa ndichingoridza mhere. Imbwa dzedziya dzakabva dzatanga kuruma friend yangu. Apa imbwa dzacho ainge ari mazibulldog aya, dzakaita pati friend yangu. But imbwa idzi mukoma nashe, even though ndainge ndakadanidzira kuvarungu vaya kuti pane nyoka, but iye ainge asitomborina kana kutombonditeerera, akaramba achingosakidzira imbwa dzake kushamwari yangu. Akarumwa friend yangu akakolapsa kudaro, ainge asisina kana simba. By the time that this farmer realized, it was already too late. Friend yangu mukoma ainge arumwa kumusana uku repeatedly, uye zvekare ainge arumwa pagumbo apa. Friend yangu ainge asisina kana chance because of the way ainge arumwa nechiva chiya, uye zvekare nembwa dzemurungu uya dzainge dzatemwa zvekare nacho chiva chiya. On that night mukoma nashe, I lost my best friend, uye zvekare murungu uya he lost his dogs. Ngoma pasina kana nguva mapurisa akabva azouya. When the police arrived on the scene, I was then arrested and I stayed in prison, and ndokusaka ndakatadza kujoina chisoja. When I came out of prison ndakarwadziwa because it was even worse. Baba vangu vainge vachirwara mukoma. He was so sick at that time, uye zvekare nedepression yekuti vainge vakadyirwa mari dzavo dzepension nemurungu wavo. He died the following year. When my father died, that was when I made a promise to myself. Ndakazviudza kuti inini it was far much better kuti ndinge ndichisacrifice all that I had so that I can become rich. Ndaitogara ndichitongoti even if it means kuti I will sacrifice my soul to the demons, it is far much better. I wanted to become as rich as Bill Gates. I was hurt mukoma nashe, ndakarwadziwa. Apo baba vangu pavakafa takazoti tava kumakuva, pastor zvino vakati vapedza kuparidza vakabva vati rufu rwababa vangu, it was more like we were not burying my father, but it was more like we were just throwing him away just like a dog. Because tainge tisingakwanisi kutengera baba vangu coffin, even coffin rere rekungojoinidzira tainge tisingatombokwanisi. Saka pastor vaya vakati vachitaura kuti he had never witnessed such a thing in his life and this was really painful for him. Ndakarwadziwa ndikabva ndaona kuti saka kuva murombo it is a sin. Indeed I saw kuti to be a poor man it is more like a sin. Sezvisinei mukoma nashe baba vangu takazovaviga, but it was very painful. But pane umwe murume uyo ainge ari carpenter, ainge achishandira pambudzi paya, saka akati anzwa nyaya iyi yekuti baba vangu mutumbi wavo wainge uri kumochwari, so the mortuary could not release my father's body because painge pachishota coffin. Akabva atongogadzira coffin mukoma, it was just a makeshift coffin. Ndokubva taenda tikabva tanotora mutumbi wababa vangu. Baba vangu vakati vavigwa, I then started working for this other man uyo ainge atengawo imba yake muwaterfalls. Saka murume uyu ainge achida kuti ndinge ndichimurovera mafarm bricks. I had no idea mukoma, but ndakatongozviudza kuti I have to try, but iye akazosvika pakuzviona kuti zveshuwa I had no idea at all. Ndokubva azoti ainge achida kuti ange achizohaya umwe munhu uyo ainge achazondibatsira, or rather to assist that person since ndainge ndisina experience. Saka akabva azohaya umwe murume. Mukuzonotaura nemurume uya akabva andiudza kuti iye ainge achibva kwaHonde Valley. Mukoma nashe iyewo ndakatoona kuti kwavo vainge vachitotambura. Mukuzonotaura naye akandiudza kuti kuvillage kwavo kwainge kuine imwe ng'anga iyo yainge iine masimba. I then begged him ndichiti ndikuda kuti unge uchizoenda
kuzoenda neni kana wava kudzokera kwenyu, because ng'anga iyoyo ndikuda kumbonotaura nayo. I want to have a one-on-one nayo ng'anga iyoyo, because ainge anditi ng'anga yacho inotorombesa, and achitoti vanhu vazhinji vainge vachitobva even kunana masvingo uku as far as Beitbridge vachitouya kuzotorombeswa nayo ng'anga yacho iyoyo. Ndakatofara ndikatoti this was God's doing, because I wanted to become rich. Ndakangoramba ndichingomunetsa murume uyu kusvika azoti shamwari yangu unonetsa. So akazoti manje awana mari, akabva anditi une mari yebhazi here? Ndikabva ndati hongu. Akandibvunza kuti ndainge ndiine mari, akabva ati yakatowandisa, kana kuMozambique tinosvika. So I just thought kuti maybe he was joking. Apa ainge achitorevesa kuti taifanira kutoti tinge tichizotoenda kuMozambique. Mukomana kuti tinge tichifamba nyore, takambotanga cover distance netrain so as to save money, but we then completed the rest of the trip tichishandisa bhazi. Takazosvika kuvillage kwavo at around 2 a.m. and iye ainge asingatodi kuti tinge tichisvika pamba pavo, because takangoti tasvika kwekwe kuma2 ndokubva tatorara musango. Ainge asingadi kuti vabereki vake nehama dzake vange vachizozviziva. Mukomanashi early in the morning, just before sunrise, pakabva pazoya umwe murume uyu, he just appeared from nowhere. Ndakavhunduka mukoma, because ndakatoona kutoti rainge ritori bhinya kana mazindebvu, ainge aine mamwe mazindebvu. Murume iyeye apa rainge rakasimba, rakaita zimitsa zigiant. Saka zimurume iri rainge rakabata bhemba, uye zvekare rainge rakabata kabhegi. Munoona tumabhegi tuya tunoshandiswa nevana vanenge vachiri kumagrade 1, those small school bags. Ndo bhegi racho iroro rainge rakabatwa nebhinya reya, but the bag it seems to be very heavy, and ndakabva ndatonzwa kutoti bhegi iri rainge richinhuhwa ropa, but iye manje ainge asingatombodi kuti ndinge ndichiswedera pedo naro bhegi reya. He did not even want me to hold it. Mukoma, we then crossed over into Mozambique. Iye nzira aitorakidza kutoti nzira ainge agara achitodziziva. Takafamba tichafamba mukoma kudzamara tichizonopinda Mozambique. We arrived at the healer's house. Takati tasvika pamba peng'anga iyaiya, hey mukoma, painge paine rimwe ziqueue. Munoziva rinonzi ziqueue? Painge pakazara vanhu mukoma. Me and my friend takabva tangogarawo muqueue. Then bhegi reya, it seems as if they already knew kuti ainge aine zvinhu zvaainge achifanira kuti ange achiuya nazvo, because tichinogara. Then pakabva pazouya vamwe vakomana vakabva vazotora bhegi reya from him. Takagara muqueue, you won't even believe me kuti takagarapo for how many days. 8 days later, we then got to see the healer, who was said to be almost 130 years old. Mudhara iye ainge akachembera, apana kugara, ainge ava kusagona, aitoita matare ake ose akangorara, and he was very scary. Wainge usingamutarisi 2 times. Mukomanashi uyu, mudhara uyu aiti kana otaura zvacho zvaainge achitaura zvaisambonzwika, because aitaurira pasi pasi, uye aitaura very slow, achitaura zvake very slow, achitaurira pasi pasi, zvekuti painge patori nevamwe vakadzi ava vari vaviri vaingogara vakapfugama chete vakateerera, vakaita kuisa nzeve dzake padhuzesa nemuromo wake achingozevezera mudhara uya. Saka vakadzi vaya vaiti kana azevezera munzeve dzavo, then ivo vakadzi vaya vaibva vazotiudza kuti anenge ati kudii mudhara uya. So mudhara uyu takabva tanzi iye ainge asina kana basa nazvo kuti chii chainge chatiunza kwaari. Akabva ati vanhu vekuzimu ndaneta navo, because I have heard the same story over 1,000 times, kuti chaita kuti ndinge ndichiuya kuzoromba sekuru inhau yekuti ndaneta nenhamo. Saka akabva ati you can save your story, I have heard it over 1,000 times. So pakabva pazounzwa rimwe zipoto. Mukomanashi, zipoto iri rakabva razogadzikwa pamberi pedu takapfugama kudaro, then rikabva razovhurwa. Iwikane mukoma rakati ravhurwa kudai, ndakabva ndazoona kuti mupoto meya mainge muine musoro wemunhu wainge watoora, but ainge ari munhukadzi, makonye ainge achiita pati mukoma. Hey, ndakabva ndanzwa ndichida kurutsa. Then mudhara uya akabva atanga kuzevezera zvekare. Vasikana vaya vainge vakangoteerera chete. Then vakabva vazotiudza kuti the old man had whispered and said kuti you need to feast on the head of your sister. Vasikana vaya vachitaura kudaro, ng'anga yaya yakabva yazonongedzera kune friend yangu, ndokubva yatanga kuseka zvayo. Mukoma, that was when it dawned on me kuti friend yangu uyu
ainge achekeresa sister yake, ende ndikabva ndatoona kutoti saka paya kabhegi kaya kakagamuchidzwa nebhinya riya kabhegi aka ndokusaka kainge kachinhuhwa ropa, kakazara ropa, zvinoreva kuti ndo mainge muine musoro wesista yake. Mukomanashi iye ainge asitomborina kana basa nazvo zvose izvo zvandainge ndichifunga. I was hesitating. Ndiyangu akabva atoswededza poto yaya padhuze naye ndokubva atanga kudya achidya. Hey, kune varume vane zvivindi kunzoko mukoma aita kudya without even looking into the pot. Iniwo mukoma ndakabva ndazonzi neniwo ndaifanira kuti ndinge ndichidya. Mukomanashi vakazotosvika pakundibatirana vachiita zvekundimanikidza because ndaiti ndikada kudya kudai ndobva ndanzwa kuda kurutsa. Ipapo mukoma pacho pandakatanga kudya ndakatoona handizivi kuti ndongirozi yacho here kana kuti maybe mudzimu wainge uri pandiri. Ndakatoona umwe murume ainge ari mutema. Murume uyu akatobuda mandiri, but murume uyu he was transparent, akapfeka hembe dzainge dzichivaima ndokubva abuda mandiri. Kubva paakabuda mandiri ndakabva ndatanga kuwana simba manje rekuti ndinge ndichitanga kudya because before that I had been crying, ndichingochema. Pavaya vainge vachishandidzana nen'anga iyaya vainge vachindimanikidza kuti ndinge ndichidya. Apa ndichinzi mukunodya kwangu ndaisafanira kuti ndinge ndichizorutsa. Mukoma, as for my friend, he ate everything without even complaining. Takati tapedza kudaro ndokubva tazonzi chiendai munge muchienda kunotsvaka huni. Takaenda mukoma ndokubva tanotsvaka huni, then tainge tanzi taifanira kuti tinge tichitsvaka huni that we were going to use for the next 2 days. We were given a very big task. Ndokubva tapiwa zvekare rimwe dramu rainge riri hombe. Tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichizobhoilisa musoro uya for 2 days. Patakadzoka mukoma ndo patakabva tazonzi once moto iwoyo wabatidzwa waisafanira kuti unge uchizodzima, nekuti kudzima kwawo zvaizoreva kuti isuwo taizofa same time. Saka moto uya wakabva wazobatidzwa ndokubva paiswa mazitanda mukoma. Redu basa rainge riri rekuti tinge tichingokuchidzira, kwainge kusingararwe mukoma. Kudzamara tazoita plan yekuti umwe anorarawo for 30 minutes umwe achikuchidzira then umwe obva arara. We did this for 2 days. Takati tisati taisa dramu riya pamoto takabva tazonochera mvura, uye zvekare tainge titori nemabhaketi edu atainge tatoisa paside kuitira kuti mvura ichipera taifanira kuti tinge tichingowedzera imwe. This is what we had been told. Mukomanachi takabva tazoisa zidramu riya ndokubva tadira mvura ndokubva tazoisa musoro uya mumvura muyamya. Mvura iya yakabhoila mukoma, yakabhoila for 2 days. Musoro wesister yefriend yangu wakabhoiliswa for 2 days until all the skin was removed from the skull, pakangosara mabhonzo chete. So after 2 days musoro uya wakabva wazotorwa ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichizoutsemura. Takabva tazoutsemura then tikabva tazonzi taifanira kuti tinge tichizoukuya, but this was after musoro uya wabva mukuomeswa. Zvadaro mukoma friend yangu akabva azopiwa chimwe chigaba chaakanzi at all the times aifanira kuti ange achizofamba nacho nekuti ndo chinenge chichimupa mari. Ini ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera kumba because friend yangu aifanira kuti ange achizosimbiswa nekuda kwekuti painge pakapondewa hanzvadzi yake. Mukoma ndakabva ndazonzi kana ndadzokera kumba ndaifanira kuti ndinge ndichizourayisa amai vangu. Kana amai vangu vaurawa, friend yangu sezvo iye ainge anzi he was going to be very rich in the next 3 days, he was going to assist me, but nganga iya yakabva yanditarisa ikabva yati uyu mukadzi uyu imbwende, he does not deserve to be here. Mudzingei mudare rangu because handishandidzani nembwende. But nganga iya yakazondinzwira tsitsi nekuda kwekuti already ndainge ndatodya nyama yemunhu. Mukoma ndakabva ndazopiwa mushonga, but ndikabva ndazonzi mushonga uyu kweupenyu hwangu hwose hwainge huchazoda ropa, uye zvekare hwainge huchazoita kuti ndinge ndichizofa before my time. Ndikabva ndazotukwa nasekuru vaya vakabva vanditi as for you are not going to live to be 40 years. Ende zvaizvezvi mukoma inini ndine makore 35, ndakatotena 35 years this year, saka I am left with only 4 years to live. I am only going to live until 39 because vakati
uyu mu40 years haasi kuzopinda. As for my friend, iye akanzi he can live for as long as he wants, and iye mhiko dzake it only demanded blood only once. But inini ndakabva ndazotukwa nasekuru vaya vakabva vanditi nekuda kwehumbwende hwako iwewe nyoka iyi kana yapedza kukudyira dzinza rako rose ichazodya iwewe, saka I am going to be the snake's final meal. Ndakazodzoka zvangu kuHarare. Iyo friend yangu yakazosara kuMozambique because aifanira kuti ange achizosimbisiwa sezvo nyaya yake yainge iine kupondewa kwecousin sister yake. So mukoma mweya wecousin sister yake wainge wakanzi waifanira kuti unge uchizotsipikwa. So inini ndakazodzoka zvangu kuHarare ndokubva ndazotengera amai vangu African attire because vainge vakamboona imwe Nigerian movie uye vainge vakafarira imwe African attire, saka vainge vakandirakidza African attire iyoyo one day tiri mutown ndokubva ndavatengera. Vakafara amai vangu. Mushure mekunge amai vangu vatanga kupfeka African attire iyaya, she then got sick ndokubva vazoshaika. So amai vangu vakafira paParire Nyatwa. So I then went there with one of my mother's sister the day that she was supposed to die. Takati tasvika kweuke during visitation, that was when I was called to the side by the doctor. Then the doctor told me kuti sezvo tainge tisina mari and oxygen was very expensive, the doctor said that he was regretting the decision that he was about to make, but if we had no money since oxygen was expensive, ainge achida kuti tinge tichimupa the go ahead to remove my mom from the oxygen machine. Without even thinking twice, I said, do it, doctor. But as for my mother's sister, she cried and apologized to my mom. Vakabavati ya chinonzi urombo, shua urombo huroi. But iwo vainge vasingatozvivi kutoti ndainge nditorine about $2,000, but I let my mom died. And amai vangu vakati vashaika the day when my friend brought imwe ahari from Mozambique. That was when I saw that clay pot being filled with blood. Saka pose apa nyoka yangu yainge ichinwa ropa iroro raamai vangu. Saka iye shamwari yangu akazonyepera hama dzake akazodzudza kuti ainge aenda kuSouth Africa for almost 2 years. Asi tainge tiri muno zvedu muHarare tainge takanzi tinge tichitanga kabusiness zvedu kadiki, saka takabva tazotanga kabusiness kekutengesa purified water. Regai ndinge ndichiseka zvangu mukoma, ndianiko angatenga purified water? Hakuna kana macustomers ainge achimbouya. Tainge tisongoriwo nemushandi wedu uyo watainge tichitongobatsira zvake because haana kana macustomers ainge achimbotengesera mvura iyoyo. It was just a front for our ritual money. Saka pakazoya COVID ndo pandakabva ndaona kuti this was the perfect opportunity kuti ndinge ndichizochekeresa kahanzvadzi kangu. Saka ndakatochekeresa kahanzvadzi kangu. Vanhu vanongofungidzira kuti iye akatongofa neCovid, but she was a ritual sacrifice. Hama dzaamai vangu mushure mekunge amai vashaika dzakambofamba uye dzainge dzichitobata inini, ndokusaka ndakazombomira kuchekeresa kamuning'ina kangu. So here I am, mukoma Nashe. I am almost at the end of my life. When I am around 37 kana kuti 38, ndakaudzwa nasekuru vaya vaya kuti ndichasangana nemukadzi, but mukadzi uyu anenge achipenga. She will be a mad woman. Hanzi ndichamubata chibharo mukadzi iyeye, then ndobva ndazomupapa muviri. Mushure mekunge ndamupapa muviri, then pachazvarwa mwana mukomana. Saka mwana uyu mukomana hanzi iye he will be part of this ritual contract. Inini mukoma ndichafa, ende mushure mekunge ndafa hanzi ndichadzokera kwavari sekuru vaya vaya mumweya, ende ndichazongoitwawo chikwambo. Se chikwambo icho chandiri kungoshandisa hanzi mweya wemunhu uyo akaenda kwavari sekuru vaya vaya achidawo mari. Saka iniwo zuva randichafa hanzi for 40 years ndichange ndichizovashandira, uye zvekare ndichange ndichizoshanda senhapwa ndichishandira dzinza ravo, ndichipfumisa dzinza ravo. Kana kukauya vanenge vachida kuromba vobva vazondihaisira kune uyo anenge auya kuzoromba, which means kuti naiyewo uyo achazondishandisa chikwambo chake, naiyewo kana afa anongodzoka kwavari sekuru vaya. It is like a revolving door. Hei vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kana ndafa ndichadzokera kwavari sekuru vaya vaya, mweya wangu uchazoshandira dzinza ravo ndichivapfumisa, ndiri slave yavo.
Kana vafunga vanongonditengesa sechikwambo ndonoshanda for 40 years ndozozorora manje. Uya anenge akandishandisa anozouyawo futi mudare mavo oitwawo chikwambo. Zvakangooma hazvo vedu we kuseka nhamo serugare, but ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.